Ladies and gentlemen, I'm back again kudombo shava kwa Commander Ibrahim. Commander pane video rakabuda makarumwa nenyuchi chaizvo zvinzi Commander after machallenger vanhu vanosenda nyuchi but apa naona video in 2 days time rakanzi 48 hours vachallenger nyuchi Commander wabva wabuda wakarumwa nenyuchi. Nyuchi dzava hadzirume vakomana. Hadzirume lezi? Ndakabvunza ndikati sei pasina munhu ari kubuda akazvimba. Kana kuchinzi nyuchi dzinoruma because inamborumwa nenyuchi. Ikakurova 1 apa 2 mai unodai. Munhu anenge akazarwa so. Bozi nyuchi inozvimbisa. Nyuchi inozvimbisa aiwa handa. Ngavangobvuma. Chero kuti hatizodede kupinda muhasore vanhu. But ngavangobvuma kuti nyuchi dzavo hadzirume. Nyuchi decoration. Because vakazowanda nekuti hanzi aiwa imamu nakubaka. Saka hatitumire nyuchi. But hai ndakazviramba. Handisi kuramba kuti zviya zvinoitika. I've seen that happen. Ndakamboona munhu akarumiswa nenyuchi, ndakamboona munhu akatorwa negudo. You understand? Riu. Zvinoitika. Vari kuvanozvigona but vari pasocial media vakomana ndiri kuramba. Okay, but the Bible says we do not wrestle against the flesh and blood. And it so because it is spiritual warfare. Does it have to be kuti nyuchi dzacho dzinofana kunge dziri physical here kana kuti it's a metaphor iri kuratidza the type of torment that you are going to chip? Because ndinoona kana munhu achinzi ari kurumwa nezvinhu kana kuti anorohwa nezvinhu handiti zvinhu zvacho hamumbozvioni zvinoita se munhu munongomunzwa achiti ndarohwa. Does it have to be literally physical? Okay, I will explain 2 things for you kuti unzwisise. Number 1, kana achida kurovesa nezvinhu zvinonzi zvinhu tiri kutaura isusu zvine makategori. Ora ngatipongoipa example yezvinonzi zvishiri kana kuti zvidhoma. Zvishiri kana kuti zvidhoma hazvikurove physically sekunda kurova so. We are in the realm of the physical. At the same time we are in the realm of the spiritual. Zviri intertwined. Saka munhu ada kurovesa nezvidhoma anokubvisa muphysical okupinza muspiritual. Zvinokurovera muspiritual but my effects oneka physical. Right. Physical. But zvenyuchi manje Bible shoko raMwari rinotipaya nemuprofita ainzi Elisha. Elisha anga ane mateya nemhanza zvaioneka nemunhu wese. Zvonzi Elisha akati achienda kwaaienda pane vapfana vakatanga kuseka vachimuwanzira vachiti nyama dzakwira nyama dzadzika. Anditika then the Bible says Elisha akabva akomanda mapere. Akabuda musango akarova vanhu akadya vanhu. Mapere aya anga asiri spiritual baba, anga ari physical. A man of power he has an ability to command elements or animals. Unzwisa? Saka kana une power anditika unogona kutodziudzira nyuchi zveshuwa kuti dziende dzinobata munhu. Anditi but hadzisviki dzichizara munhu nyuchi dzinotoruma munhu zvekuti anotobva kwaari achimhanya achitiza achinanga kupi. I think ndo zvaitrada kuitwa naMiracle Paul pandiri. He wanted to try power pandiri handizoti akashaya power kana kuti ndakaita power rinenge riri patop because I come from a lineage of greatness power rakazara panapa. Anyway, Commander, nyaya ndanyanyofambira panapa ndeyekuti inini anonoza kuti ndoshanda neSpin City brand ambassador ndichipusha maworks naona maambida machallenge ekubudisa mari zvakazoresolvwa. Yes, zvakaresolvwa. Mari yacho tiri kutoidya. Mukutoidya? Commander vaita mbiri yekuti havasi kudyiwa vari kungohwina. Just yesterday, how much did you withdraw? 2,300. Let me confirm clearly. 2,380 something, 83. Saka mari idzi dzinotobuda kutonzi yabuda. Mari inotobuda because ukatotarisa, I'll give you an example anditika. Ukatotarisa inbox yangu. Yes. And this is real, this is practical. Iri papo inbox. And yes. Toda kutsvaga pakanyatsonyorwa kunzi spins ish. You can read it. Screenshot. And let me show you mamwe. Ndokumaona. 100, 250,000. Ma message acho anozowana nepane dzivamwe. 500.
Yeah. inotouya ka very fast. Uchida kutamba unoshandisa promo code rangu ranenge ndaisa mucomment section nelink rinenge rakanzi Zigo. But handizvo tavinga panapa. Imimi ndaona makaposta kuti first 500 vanhu vari kuda nyasha dzekuwina betting. So a lot of people, they talk about betting because inini ndoshanda nemaprofit akawanda vechokwadi nevenhema. They talk about these things. Munhu anogona kuuya achikuudza kuti ndinokwanisa kupa nyasha dzebetting, ndokwanisa kupa nyasha dzekuchera goridhe, ndokwanisa kupa nyasha dzechiandini. But pazvese zvavari kutaura izvi, hapana kana chinhu one chavanoitawo iwo chavakambowanawo maresults azvo. Saka ndopano ndatangira kuti no, imimi what is the secret anditi to kuti imimi munoti mukatobheja kudai kandege kanoenda nei munotombodyiwa? Ndikati ndodyiwa zvimake sense because nganditi let me give an example pandawina 2.3 ndakaisa $25 anditi saka inini ndikawina 2.3 pamwe ndozobheja kana kuti imwe 100 ndodyiwa 100 handina kudyiwa. Apa mune mutamba chidhala kandege? Ndotamba chiaviator, ndotamba chindege chacho chinonzi nevanhu chonetsa ndochandotamba. Mune license yekupilota. Ko ndiri munhu wemweya kaZigo, ndingatadza kutambira mweya. Zvingatokunetsa ende hana mota dzemubazi. Ndingatambi chidhala because hayi ndecheku murodi ndotamba chaviator. So what is the secret anditi? Is it because inini pakutamba kwangu kwese inini handisanambowina. Nyange ndikasa $, nyange ndikasa $5 ndichingodyiwa munyama. I think zvinhu zvese on this planet zvine grace. I'll give you an example. Pane umwe muchinda handisi vangu zita rake. Aiwanzowina ku Grand Challenge. Zvokuti vanhu vakatanga kucomplaina so hamfesi anongowina. No, I think igrace. Munhu wese unotori negrace dziri pauri. Inini, my brother, my wife, my friends can attest to this. Anything chandangofunga kuti ndoda kubheja, whether ivichwa or whether ichi, anditi. I remember bhora chero. Mofu can attest to this. Ngoni Mnetsiwa. Yes, ndakambomufonera apa anchazoti yanga iri bhora ichi ndikamuti Mofu timu yakati ndoiri kuwina bejai. Anything zvandafunga kuti ndoda kubeta I win. But here's the catch now, inini handisi gambler. Ndotobeja for fun. Urunzisa kuti pamwe ndingoti rikanibota. Saka ndogona kuchitamba Spin City kana kuti once a week or even kana pamwedzi. But ndongodi ndongowina. Zvakaipere kuva gambler? No, it's not. Kuva addicted to gambling. No. Demonize. No. Hakuna scripture inorambidza betting kana gambling. The problem ingoripo is when you become an addict of whatever you'll be doing. Like hakuna scripture inorambidza sex, but the problem ukava a sex addict. Yes, you becoming an infomaniac, then there's a problem. Hakuna scripture inorambidza munhu kumwa alcohol, but it's quite a alright, because I know a man of God. As man of God, passion. No, passion is a prophet. Prophets of God. Do you know the passion ane nyasha dze yo inonzi betting, gambling, anotamba makasino meme? Okay. Adyiwe. Akatamba nemimoto combat kana game. Anenge achikura igrace. Igrace. I have a friend of mine anonzi EJ. Zvimagame izvi aiwa adyiwi dzitori grace. So I believe kuti kunotori nemunhu ane grace idzodzo zvafanana nemining. Kana usina kutopiwa grace idzodzo unoona kuti kune vanhu vanoisa mari dzakawanda vatori kana chunhu. Ndosika uchiona kuti indagara mukwekwe for a long time. Kune mukorokozi anotozika maunzi Zigo akapinda mugomba rako anovhura mari koita kuti akapinda mari inokata. Saka there is no trick to it. Andingati ndakamaster algorithm, you cannot do that or whatever. Igrace dzingori grace. Saka imimi manje pamunoti first 500 nyasha dzebetting munenge makwapakuriro reto grace. Yes, what I have I can give. Zviri mumagwaro. Ndosika uchinzwa chirema changa chakagara pagedhi pachakakumbira mari chakanzi mari hatina asi zvatinazvo tinokupa, which means that in them there was healing grace. They gave him healing and he was healed. Anzina Paulo, I want you to be partakers of my grace. Yes. Saka I want people the first 500 this Sunday. Yes. Kudombo shawa masvosve pa compound pangu panapa.
ndo patiri kuitira service. Then ndakabata bhodhoro rangu remafuta. First 500 people to be partakers of the same grace. I was looking at TikTok yenyu. Bhodhoro remafuta iroro, you have talked about it concerning a number of problems. Betting has my problems. Kutsvagawo lakiwo quick money nechiva nadaro. But pane mama mtotora nawo problems marriage machi. Bhodhoro remafuta rikushanda sei? Olive oil pachayo, you can use it to cook. But the grace upon my life can be transferred to an object. Bible rinoti every handkerchief and apron that touched Paul's body went and healed the sick and cast out demons. Which means kuti semuprofita chinhu chese chandinotaurira izwi pachiri kana chandinozodza chinotozara simba redenga. You understand? Saka kuanointa vanhu for certain things kunova establisher in those things. Alright, ndikupaona. Then ndoikudza semashure bozi question endanda kuibvunza. Gambling or betting zvese zvechirombe. Chirombe hachideterminwe nezvauri kuita. Chirombe chinodeterminwa neunhu hwako. Kune maconductor marombe, kune maconductor story marombe. Kune mawindi marombe, kune mawindi asiri marombe. Kune mamillionaire marombe. Wekuti unoona kuti munhu yari mumari but anongori nechirombe rombe. Just like zvaitaurwa kunzi magitari ndechirombe. Chapresa irombe kana takamutarisa. You get the sense? Saka chirombe is not an issue yekuti uri kuita nezvei. Chirombe it's an issue yeunhu hwako. Mentality yako, behavior, character yako. Mentality, behavior and character. And then this could be my last question. Ndakona makanyira kuti Hubert Angel Junior and Prophet Makandiwa daughter ubata ona revanzi. Ayo, zvandaitaura zvanga siri zvemweya kana chi ndakati inini. We all have the freedom to imagine. Ndakangofunga inini kuti but kudhara president kana kuti king weku-Belgium aigona kubva ati aroda kuti king mwana wake mukomana arore kana mwana waking wekumunhu mutapa kusimbisa makingdoms. So I just imagined in my head kuti kukura kwakaita ministry neushumiri hwaProphet Makandiwa nekukura kwakaita ministry neushumiri hwaProphet Hubert. Prophet Hubert vane mwana mukomana Hubert Junior. Prophet Makandiwa ane mwana musikana anditika. Saka imagine vanhu ivavo two vakanzi vadi vasangana varorana. You understand? Panogona kungoitika kana chimwe chinhu chihombe. Big ministry. Chero pakasatika big ministry but musi wavanonzi vari kuchata event iyoyo inogona kutoitirwa chero national sports mukazara kuti pa nekunze. That was just my picture. But zvandaitira kuonesa vanhu zvavasina kuona panyaya ndaitaura ndeyekuti let's imagine we are having a combined service ye-PhD, ye-UFI, ye-Spirit Embassy, ye-Christ Embassy, ye-Zayoja, ye-AFM. Panzvimbo 1. Vashumiri vese vari panzvimbo 1. Even zvatiri kuchema maproblems zvatiri kuchema senyika andofunga kuti Mwari vanogona kutinzwa very fast. Saka it was just an element yekutry kucontingize vanhu kuti no but zvinhu zvakawanda zvinogona kungobatanidza vanhu. Semiitikirwa zvaita pamadzimambo ende ndaiseka Apostle TF Chiwenga vachiti munofanira unhu wemaprince ane Bible for we are the royal priesthood. Mamana but we are kings and princes and it sikaiti saprince unofanira kunge uine wedre kuti ukataura zvawataura it's binding, it's established. Ndo saka Herodi pakangoti mwana wangu kana watamba ndokuitira zvese zvaunoda kana hafu pakati ndikuda musoro anamboti unenge wanyanya bosi ndo zvainge ataura. Faro aiti akaramba Moses angasingamunyengerere bwaiza kuti mambo akada sei akataura. Saka hanzi kana makagara patafura semadzimambo pambasina need yekusainirana kunzi kusainirana. No, your word is your honor. Hanzi maingonongozevezerana kuti iwe ndichakupa mwana wangu arorane nemwana wako zvatopera. Hakuna kwazoita sei. Your word is your honor, it's binding. Mune machira amuri kuti machira andinawo nyaya ndakaonawo paTikTok. Machira api? No, fashion and fabrics. Ndine machira
ndakati inini kana une machira aunawo whether wakaarota whether wakanzi watenge usinganzwisise kuti machira aya anonyatsofunctiona sei uyezve pasina chakambochinja kubva zvawakatenga machira api iwawo ndibate wondiudza kuti nemachira akaita sei ndokuudza kuti iwe ndikakutarisa ndotokusikana ndotokuudza kuti jira raunaro iri nezvawakaudzwa svisi kana kuti zveshuwa pauri pane chakati chiripo inda unotsvaga nhingi kana kuti muite so Wada majira unopiwa aidha kumaprofita oro kung'anga. Anyway. Unopiwa kana nana sekuru kana anyway. Alright. Ko vanoti machira echivanhu yaya makristu akatora machira echivanhu pane konte nyaya yainetsa handichatara hangu zita raprofeti but pachinzi machira echivanhu isu takakura namazayoja tanga tisingambobvunzi kuti machira ei kana kuti zvakamira sei tichitongomakwana chete taimapisa saka maprofeti umwe mwari kuioma manje ati no machira echivanhu haapiswe hanzi anozorodzwa tsvimbo dzanasekuru hadzipiswe chichi zvinoita sei zvinozorodzwa tinoita sei machira ndatendeuka nhasi ndauya kusevhisi but kumba uku muhozi kana mudura kana musilingi makazara machira netsvimbo dzasekuru tinongoadira petro toapisa nema kupisa mudzimu yedu mudzima itsve. That's you see the problem is vanhu vanotaura zvinhu zvavanenge vasina experience nazo kana kuzvinzwisa. You understand? Materials that you have in the physical are for two things: containment of power or law of representation. You understand? You remember nchikuti jira rewhite riri kurepresenta nyasha dzepeace, jira regold riri kurepresenta zviri kuannounce atmosphere iri present at that particular time. But hazvinoti power riri pajira jira kupisa machira ako handitika tiri kuitira isusu kuti whatever link or connection yaungaonayo nezvinhu zvanga zvichikushandira zvacho hapasi sina. You get it? But pakunzi anozorodzwa it's like kuti tasvika pamaini pako pachifanira kugadzirwa kuti uite mari tobva tati tiri kuda kubva tabika doro kuti tiilayese nenzvimbo iyoyo. That's not liaising, that's appeasing. So it's very tricky pakuti anozorodzwa because Bible rinoti and God separated the light from the darkness. And hakuna munhu akazombozviita izvozvo. But point yandoda kuzamakuradza ndeyekuti Mwari paka let there be light rima ranga riripo. Harina kwarakaenda. Chaedza chakango overshada rima. Saka kunotori nevanhu vane imwe mweya nemamwe mamhepo vari kufamba nawo. Handitika aripo because akazorodzwa haana kudzingwa. Saka kuzorodza I don't think it's a right term. Because remember futi kana nyaya isi yemachira kana chi nyaya ndeye altar yakavhurwa pakaitwa izvozvo ndedo. Saka that door has to be completely closed. Ibaba muruti rima raivepo ndakatozonyatsofunga after ndinga yatakaita ndikaona kuti rima ritori permanent because rima does not need the sun to sustain it. No. I don't know ringe rangu cooler down. Ndo pandakataura ndakati inini rima raivepo before chaedza chavapo. Ende ndikati inini ndakaona rimwe dofo raikomenda paFacebook kuti chitaura zvataura ndikati inini andina kuti God is darkness. Ndakati God does not need light because he is the light. Orange unodya maorange? No. Haudyi maorange. Actually hanzi God dwells in darkness. Anofarira kugara murumu mune rima. Isusu tikafarira kurara takadzima light tonzi nemademoni. Isusu we are mortal beings, we are not celestials. Our functionality rinodeterminwa nezvinhu zvakawanda. One of them is uve. Ndozi kuti kanyagarisa mba unoita jaundice. You understand? So people should have an understanding and comprehension yekuti light was created for mortals, not for celestials. God doesn't need it. No, God doesn't need light. He's the light. Like I said, orange haudyi maorange. Urugeta zinzi yacho. Aiwa, nyaya kana ndinemika hadzipere. Ndoda kuti mungoti pama-last words enyu mumbobatawo mike hanzi chikwambo kana chichiku. No, my last words angu ndeyekuti kana uri kuuya kudombosha handitika kana uri kuuya nekombi ukakwira unonokwira pana 4th
unokwira pana 4th kombi inoenda kudomboshava woti ndoda kuburuka pamungati handitika paunoburukira pamungati ukangobvunza anyone aripo ndoenda kwakomanda unotopiwa madirections. Kana uri kuuya nemota unongouya straight Borodale Road Heathcliff wosvika panonzi pamungati ndo mashops h2 wondoda kuenda kwakomanda vakudirector. Like I said, first 500 people this Sunday for the betting grace. Nyasha dzekuti uwine, reason yatinoda kuti muwine tiri kuziva economy yedu kuti zvinhu zvakatishekei mazuva ano, saka vanhu vakawanda you are being sustained by betting. Muri kubeja, uyai tikunamatire tikudirei mafuta nesandi, mobeja zvenyu. Mwari kuitirai zvakanaka. God bless you.